of City Gate Assemblies, Dr. BMC. Good morning, Bishop. Radio rokumanya. Zviri kunzwika komakadiniko. Kumushima kasimba ere. Tofara isi. Nasi ari sei lewe. Lewe zvinenge zvakuita. Ko Arnold ari sei. Oh, amusiyada kuvunza lewe. Okay, Arnold ari sei. Lewe tichine ma family disputes, but she's It's not been a topic of family disputes. Inofara kuitwa. So, Bishop, today we are dealing with cruelty. Yeah, let's get into it. neHutsinye. Before I get down to business, let me read this scripture, which is in the book of Genesis, chapter number 49, from verse number 5. The Bible says, Simeon and Levi are brethren. Instruments of cruelty are in their habitations. O my soul, come not thou into their secret, unto their assembly. My honor, be not thou united, for in their anger they slew a man, and in their self-will they dig down a wall. Cursed be their anger, for it was fierce, and their wrath, for it was cruel. I will divide them in Jacob, and scatter them in Israel. Aya mashoko ababa kuna vana Simeon and Levi. Mushure mekunge Jacob aunganidza vana vake kuti aprofite pamusoro pezvavaizova panguva yaiteera nekuti Jacob wanga waakundofa. Chiri kuita kuti baba vatuke vana kudai inhau yakaitika. Rega ndimhanye bosi ndine zvakawanda zvandida kutaura. Pavakanga vachigara muguta raShekemu, mwana waShekemu wakachiva Dina. Saka Dina paakaenda kupati kusaidi rekwana Shekemu, Shekemu wakatora Dina ndokubva mubata chibharo. Vamubata chibharo, zvaziikana, vekwaShekemu vakaadhimita mhosva yavo, ndobva vati tinoda kumuroora musikana uyu. Ndokubva vakomana namudhara vati hazvigone kuti muroore mwana wedu kana musina kudzingiswa. Go and get circumcised and become like us. Only then will we agree to allow you to marry our daughter, our sister. And the leader of the Shechemites akati it's fine. Ndokubva vaita izvozvo. The Bible says when still their wounds were fresh, ndo pakasimuka Levi na Simeon out of anger kuti hanzvadzi yavo yakabatwa chibharo. Ndo pavakasvika vakatanga kuuraya vanhu door to door, vakavharisa guta rekwaShekemu. Havana kuperera ipapo, vakaenda vakandouraya nyange mombe, vakauraya mbudzi, vakauraya makwai, anything chaimova muguta iroro they killed. Zvokuti kuseni kwakamuka kwakanyarara, there was death everywhere. Jacob was afraid kuti hama dzekwaShekemu dzikauya dzikaona vanhu vavo vakafa, they may also get killed. That's how they migrated from that place. Jacob ndokubva achengeta nyaya iyoyo. Mwana akarepwa ndewa Jacob. Kureva kuti ndiye munhu anofanira kunge achitorwadziwa kudarika mabrothers. And under normal circumstances, imagine kuti wabatirwa mwana chibharo and somebody steps up and deal with that person zvakanaka decisively. How will you feel? You feel kuti at least justice has been served. Even mukazotarisa even kubhuku yana Deuteronomy nana Leviticus, munhu akabata munhu chibharo aifana kuzvibhadhara neupenyu hwake. They were supposed to die. Saka spiritually Levi na Simeon vakaita chinhu changa chiri correct. But now musi wekuropafadza uyo akanga asisiri Jacobo, this was now prophet Israel blessing the children of Israel. Anga abuda mu
biological father mode. He was now a spiritual man. Pazvakanochekwa panguva yekublesswa, hapana kuonekwa justice, pakaonekwa cruelty. Instead of them being blessed, they then got cursed. So chii chinonzi utsinye. Zvatinofunga isusu kuti utsinye chii handizvo. Vanhu vanofunga kuti munhu ane utsinye munhu anogona kungosvipira mukapu iri rokunwira vamwe zvino, munhu anogona kungosvika orova munhu ari wiki kana kungombunyikidza vasina simba. Vanhu vanofunga kuti ndiye munhu anonzi ane utsinye. No, munhu akadaro haana utsinye, anorwara. Uyu anotonida rehabilitation, uyu anotonida kutobatsirwa. Uyu murwere. Utsinye hwese muridzi hwawo ndiSatani. Ukazvitarisisa Satani haafambi achirova vanhu mambama. Alright, ndingambomirana naSatani, ndimbouyai kwauri first. Utsinye chaiwo chaiwo weekend hunohwanda nechokwadi. Pasechwa Levi naSimeon zvaoneka kuti they are instruments of cruelty. Vanga vagara vainawo ma-instruments ehutsinye. But chainetsa ndechekuti vaishaya kuti utsinye hwavo hunobudira papi. Havangangotanga kakurova vanhu hazviiteka, havangangobata vanhu nouraya hazviiteka. Vakamirira an opportunity yaiita kuti utsinye hwavo kana hwaakushanda iite sejustice. So vanhu vane utsinye vanhu vanoraidha nechokwadi chaitika, but vaine mweya wepunishment iri demonic kana satanic. I'll give you an example. Saka vanokwanisa kutozvijustify kuti aiwa zvekuti ndiye atadzirwa kana vakatsanangura zvaitika mese victim guy vakatsanangura zvaitika munoti no vari correct, but vaine utsinye. uzoti sure, but then akazonyanyisake but ainewo kwaangachi. Yes. Akatadzirwa. Amusikuona here kuti uyu ari kuti akaita so, uyu akaita so, uyu akaita so. Zvekuti zvinotaurika. Saka munhu ane utsinye vazhinji vacho havatozvizive. Vanofunga kuti vane justice, vane cash talk. Nyamba utsinye haisi behavior. Utsinye ispirit yekuti inobuda pabehavior now. Inomanifesta pabehavior. Even ukatoseka unotoonekwa kuti kwasekwa nemunhu ane utsinye zvinonzwika. Even advice yemunhu ane utsinye inonzwika. So vanhu vane utsinye vazhinji vacho vatori bitter kuti ndinoita zvakanaka but vanhu havazviona. Vanokanganwa kuti pese pavanoita chinhu mweya uyu unopota uchidongorera. Vanhu vanouona kuti aita zvake but zviri kuitwa nemunhu asina rudo. Because rudo haisi conduct, rudo is spirit. Ndosaka kuine vanhu vanopopota vagopanisha but still vanhu vanovada because vanozviita in love. Love inonzwika kunyange mubopoto ravo. Unosvinza ndikupopoterwa nemunhu anondida. So now munhu ane utsinye now anogona kutokubatsira but zvichinzwika kuti alright, God bless you yaitwa naSatani. I make a sense. Chinhu chakanaka chaiitwa nemunhu akaipa. Okay, I'll give you this example again. Zviri kunzi pane mudyara akandodyara mbeu dzake, but after pamera wheat pakabva pamerawo zvakare matares, masawi, maweeds, right? Zviri kunzi ndokubva kwauya vanhu kuna master vakati, master, hamuna here kudyara mbeu yakanaka? Ko sei masawi amerawo? Havana kupedzera, ndokubva zvanzi nemuridzi, no, muvengi ndiye aita zvinhu izvi. Zvakanzi now titenderei tinodzura. They offered to help. Chii chakaitika? Muridzi akaramba. Akati no, regai zvikurirane. Nemhaka iyi muri kuzviita muutsinye.
ende nepamusana pekuti mune utsinye pakunodzura munhu ane utsinye haazoona chakanaka nechakaipa, muchanodzura nembeu yakanaka futi. Saka chiregai anozvikurirana, kana zvakura hazvinonzi muchaendaka, ndichatuma vacheki, imi hamutoendi imi. Hamusi pagurupu revanhu vanofanira kunoenda kunoisa order, because the way you are offering yourselves muruda kusetla mascores. Saka kunotori nevanhu vanobata microphone seni vakazvituma vaona kuti vanhu vari kutadza. Saka kutouya kwaakaita kuzoparidza, akatouya kuzomeka sure kuti vanhu vapfidza. Exactly, auya kuzodzura, anokuvadza. Pese paabata microphone pane kuti vanhu vakomborerwe, pana anokuvara bedzi nemhaka yei. Anodzura kunyange nedzakanaka. Unoziva here kuti kune munhu anogona kuparidza kuti iwewe wakaipa kusvikira wakuzvitenda kuti wakaipa iwe usina. They make you believe that you are not fit for heaven. Anonzwa kuti ramba uchiita izvozvo, dai Jesu angouya pakutadza. Ari kukangana kuti Jesu arada kuti auye uyu, akatozvibhadharira ropa rake zvekuti vanhu vanake, ende chikutomutadzisa kutouya inhau yekuti vanhu havasati vanaka. Ari kuda kuti vatange vanaka iye ozouya. No, iye akauya kuzoparidza judgment, haana kuuya kuzoparidza salvation. Ari kudzura kunyange nevari kuenda nemhaka ye, because mharidzo yake yakatakura utsinye. Unotozvinzwa ndipasta but mashoko ake anokuvadza. Unochinyatsona kuti pese patadza vamwe, even akauya kuzoadresa, unyatsona kuti ya ari kuda kuti muone kuti uyu munhu akaipa, haana kutumwa naMwari. Saka zvaanotaura ndezvechokwadi but zvine utsinye mukati. Ende vakaita saye vanozoti ambona manje munhu ari kunyatsota exactly vanewo spirit exactly. Saka zvinokonekta manje. Pane paunonyatsonzwa kuti but munhu adzingwa muchechi madzingirwo aitwa aya, munhu uyu anogona kunokomita suicide. Ndoti ngaakomite, agara mwana waSatani. Vanonzwa kuti dai afa, kwagotoita vanoombera maoko kuti shuwa zvaitika. Nemhaka yei, ane spirit yecruelty. Mavhesi anawo, utsinye anawo. Saka utsinye hwake unobuda mumavhesi. Saka even choice yake yemasermons, mharidzo dzake ndedzekuti vanhu dai vafa. Unozviziva here kuti the devil anooperator in many dimensions, but I'll speak only two. He operates as Satan. He also operates as the devil. The devil and Satan, one, but one, two different behaviors. Satan does not lie. No. Satan ndiye anonomira na Joshua mprista pamberi paMwari, akamira ku right hand yake to resist him. Satan ndiye anoenda kunomira pamberi paMwari achiaccuser Job. Satan is an accuser of brethren. He accuses you of the things that you have done. What he does is he goes before the Lord and forces God to strike you. Anoti uyu anotadza akaita zvaka, and sure unenge wakadaro. The devil is a liar. He's the father of lies. Saka the devil anonyepa, Satan anokuaccuser on things that you have done. So many people watori nemavhile ane mavhile ekuti uyu adai weekend adai chinomuita Satani utsinye. Anotaura chokwadi but zvichibhekwa neutsinye. Ndo vazhinji vari under the influence of my voice now. Une chokwadi sure, but chokwadi chako unochitsvaga chichilidwa neutsinye. Machibadza here chaSatana devil chiri destructive. Very destructive, but utora chokwadi. Ukanocheka Psalm 64, it says they do a diligent search and they search out iniquities. These are people who, when they want to deal with you, they don't just come and speak things they don't know. No, they go and look for anyone who has got information about you. Kana vakutaura nyasozoti munhu uyu arikutaura from an informed point. Uyu munhu arikutaura but zvinhu zvake zvinouraya. Saka kana ukada kumuti usadaro anoti ndiri kutaura chokwadi. Kundanyepa pasi. Yes, so they abuse the truth. Nyamba chokwadi chikashayiwa rudo Huroyi.
imi. Even munhu akaenda kunoda kunokuroya kana kadano vanotobvunza vacho vanopa makona kuti akakuita sei. Woti hapana ndiri kunzwa kubhoyekana vanokuudza kuti hazviite nekuti hapana mushonga unobatira pasina ronda, enda unomuofenda kana angokudayira then wodzoka. Ouya munhu wokutsvairira mararamo pachivanze pako, paunotaura obva arwadziwa zvekunyepa, otanga kuchema kana kuisa mhiripiri mumaziso, oshandisa misodzi iyoyo, opukuta, oenda nayo kuti ndakachemedzwa naye, ochiita uroyi. Why? Because munyika yemuya panofanira paine truth yezvakaitika. Yes, itruth sure, but zvakabhekwa neutsinye. Unoza kuna vanhu vane utsinye hwekuti anogona kunga achitoita zvakanaka but anoperekedza zvakanaka zvake neutsinye. Right. Naimi stepmother. Mune sure kuti maakutosvika pakusataudzana nemwana. Muchiti anyanya musikana zvokuti ndatoshaya kuti ndonyatsomuita se inini baba vake ndo vanga vatoita izvozvo, inini hangu I no longer have time for this person. Ndakutosiyana naye. Imimi pamanga muri mwana makasiyaniwa nemi. Alright. Zviri kuitwa nemwana zvinyowani here kana makatomboitawo. Izvi zvinoitwa nevana, whether wako kana kuti wemurume kana kuti wasisi vako, zvinoitwa nemwana. Mwana ane nguva dzekutotanga kuita hunonzi humwana, and part of humwana kuita mistakes. Saka mukazomubvunza kuti kune mhaka yei musingachabatsiri mwana, anokuudza kuti anoda ndobva ndanzwa kupererwa. Zvinenge zvichimeka sense, but zviri kuitwa nemunhu ane utsinye. Wako mwana akazviita unomusiya here? Aiwa, zvevana vanhu zvinonetsa, hazvinetse wakaipa. Murume wako anonetsawo akati mazuva mangana asikarere pamba, wakadi kuenda sei uchinzwa kuita give up pamwana? Murume mukuru akakunzira mwana munyowana from outside marriage, hauna kuneta naye. Sei uine kuneta kuri selected? Zvinonetesa chaizvo haunete. Vanhu vanotoshamisa kuti uchiri kumarriage muri kutsvagei, but uri kuneta nemwana ne 3 years. Are you sure? Kana kuti inyaya yekuti wakaipa. So I want you to understand kuti kune dzimwe nguva dzekuti munhu anogona kutoita zvinhu zvakanaka but zvine utsinye mukati. Mumwe anobatsira but mashoko ake anoperekedza chipo chaabatsira nacho akaipa zvekuti zvinoita sekunge haana chaaita. Alright. Ndokubatsirai panapa inini every time it's all about people, ndozoita une zvangu rini zvikadi. Anyway, imari unosara upuwa mari wakafa mweya, but iye azviita haazvizivi kuti auraya munhu nemhaka inecha yake kuipa, saka anofunga zvezvakanaka zvaaita kuti ndamupa mari. Ndosaka dzimwe nguva vamwe vanhu havana kuzotaura nezvako kuti wakavachengeta. Do you know why? Because hauna kuvachengeta, wakagara navo, zvakasiyana. Taking care of somebody and staying with somebody, they are two different things. Panotori neshoko rinoti taking care, there has to be care pavanhu vaunogara navo. Saka kana vanhu vaunogara navo achiti akati shuga yapera, kuti shuga yapera, mukutora shuga yaita vanhu kucheta, wotanga kuzhararadza vanhu nekuda kweshuga, wozoti chiendai munotenga. Vanhu vaakutya kudya shuga yako. Mangwana unoda kuti vafamba vachiti wakavachengeta? No, makagara mese. Pavachazobvunzwa kuti makambogara nani, vachameshina zita rako. But vakabvunzwa vanhu vakavachengeta, havafaniri kukumeshina because hauna kumbobvira wakachengeta anyone. Utsinye hwaitungamirira kugara kwavaita navanhu. Saka mamemories avanawo ari negative kudarika ari positive. Waiita zvinhu zvakanaka but waizviita nemwoyo wakaipa. Unoda kuti pese pawaitira munhu chinhu unoperekedza chawaita nemashoko anoremera vanhu. Saka people will not be too wholly grateful to everything that you do because unozviita with an evil, cruel spirit. Thank you. Dealing with cruelty. Wow, Bishop Musa Kamisola, share this with someone. Yay, what is sermon? Irikuta kurema baba. Kunada kubate munomwe. Church yepa phone inowanika pa 773 115 025 773 unongonyora kuti add, then you will be added to our online groups, and then Facebook page yakanzi Dr. BMC,
And then our service is Tuesday today, Tringetine Youth from 5 to 7 p.m. And then we have got Wednesday services in Kambuzuma, 5 to 7 on Wednesday. On Thursdays, we've got a service in town, 5 to 7 Jakare. And then on Saturdays, we have got interdenominational services from 1 to 3 p.m. Sundays, 9 to 12:30 per New Fantasyland, opposite Eastgate, along Robert Mugabe and Wayne Street, upstairs on Cinema 4 Church, it's the Citygate Assemblies. Thank you. Thank you so much, Bishop Musa Kamisola, Dr. BMC. We look forward to next week's sermon. Yeah. Taking the time to 10 o'clock, Star FM. It's time for the news. This is